Vadiwa vateereri tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, can you please post for me as hidden identity? Inini mukomanashi ndati ndichiteerera confession yevamwe mother vaya vanga vachiti vaifamba naamai vavo usiku vakashama vachienda kumba kwemuroora wavo. So also inini ndoda kutaura about the story yakaitika pamariro asekuru vangu. Zvinhu izvi zvakaitika kuBulawayo. I come from Bulawayo. So sekuru vangu ava ivowo vainge vakavakirawo imba yavo muBulawayo. Saka sekuru ava vainge vaine vakadzi vavo vaviri, ende vakadzi ava vainge vari vanhu vekuti vaisatombowirana zvamu chose, but that is not the matter of the issue. Chakazoitika ndechekuti takati tiri pamariro pasekuru ipapo painge paine umwe cousin sister wangu ainge aine mwana wake mucheche. So iye ainge apiwa imwe spare room yekuti ange achizorara imomo. So takazoenda tikanorara naye ikoko kuspare room nemamwe macousin sisters angu. But zvakazoitika ndezvekuti it was late at night, tainge takatogara paipa tichingotaura nyaya. Saka mwana wake akabva atanga kuchema, ende aichema non-stop zvekuti akazotanga kuchema achiita zvezve zvekuti akachema obva aita sekunge ainge ava kugomera. But kuchema kwose kwaainge achiita aichema akatarisa mudenga, and also aichema sekunge munhu ainge avhundutsirwa zvezvekuti mwana uyu pane chimwe chinhu chiri kumuvhundutsira. Mukomanachi mwana uyu akachema zvezve zvekuti munombotanga muchimuchinjana muchisvusvudzira kusvika mose mazongomutarisa, because mune musingatomboziva kuti ari kuchemei. Kunyange zamu raamai vake aita kuriramwa, aingoramba akatarisa kuceiling kudenga achingochema saizvozvo. In the end akazongorara zvezve zvekuti ainge anyanyisa kuchema ndokubva angobatirwa nehope. But aiti ari kuhope ikoko waitonzwa kuti mwana uyu ari kumboita achingovhunduka zve zvinoita mwana mucheche kuti mwana anombopota achichema ari kuhope. Ndizvo zvainge achiita, aiti akavhunduka obva atanga kuchema ari kuhope ikoko. So as I was talking my husband, ndakabva ndamuudza kuti ndokumbira kuti undivigirewo charger, because I think kuti foni yangu inokwanisa kuzodzima, because I was afraid kuti maybe magetsi akazoenda foni yangu isina moto I would struggle, because pane mamwe mapictures andaida kunge ndichizotora, because foni yangu yandainge ndichishandisa ndiyo foni yaitombopota ichishandiswa kutora mapictures. Saka murume wangu kubva the time yandakamuudza kuti can you please bring me my charger, iye akati okay, regai ndiende ndinoitora mumotikari ndinouya nayo izvozvi. Ndakaona munhu asingauyi. In the beginning ndakati sezvo murume wangu munhu wekuti naturally munhu wekuti anonyara, especially kana pakazara vanhu. Saka ndakangoti maybe ari kuita sei ari kunyara kuinge achipinda mumba. Ndikati akasauya ini ndichazoenda ndonosanganidzana naye padoor, because mumba mainge makagara vana mama nevamwe vanyarikane. So I just thought kuti anozonyara kudarika mudining mainge makagara vanhu vakawanda. So all the time pandaifungidzira kuti murume wangu was outside, mukomanachi izvo munhu ainge atopinda mupassage akadzipwa imomo mupassage. According to him, iye akandiudza kuti akangoti achinopinda mupassage ndokubva aona umwe munhu ainge akapfeka zisutu reblack. Munhu wayo ndokubva atomudzipa pahuro kusvika ava kutotadza kufamba. So imba iyi yasekuru, the way it was built in a funny way. Kana uri mudining ukapinda mupassage, iwo hauzokwanise kuona vanhu vanenge vari mudining, and also vanhu vanenge vari mudining havakwanise kuona zvinhu zvinenge zviri mupassage. And also marooms acho kwatainge tiri, kana uchitobuda mumaspare rooms unotopinda futi mune kamwe kapassage, then wozouya kupassage inodzoka kukitchen and kudining. So kana uri mupassage imomo you cannot see vanhu vanenge vari kumaspare rooms avo, and also you cannot see kwacho kwawabva either kukitchen kana kuti kudining room. All this while mukomanashi murume wangu ndaitova busy ndichimupopotera ndichimutumira mavoice notes ndichimutuka, because I thought kuti maybe panze ipapo ainge asangana nezvimwe zvevasikana zvekutoti maybe vainge vava kutodanana. So ndakabva ndatanga kumutuka ndichiti kana mangowana mahure enyu panze ipapo chingotaurai ndouya ndozvitorera charger yangu. Ndikaona munhu kuti mamessages ndaingoti kana ndikasenda aingoratidza kuti abva atongovhurwa automatically, but response yainge isingauye. Izvo munhu mukomanashi ainge akadzipwa arimo mupassage, ende painge pasina kana munhu one aimunzwa. Iye akati the moment yakangobuda mudining akangotarisa hanzi painge paine coffin rasekuru.
then paakangonopinda mupassage ndokubva adhumana nerimwe zimurume hanzi rainge rakaita zigiant. Zimurume riya ndokubva ramudzipa. Saka iye hanzi ndakatombozama kuridza mhere, but ndakabva ndaona kuti pese pandaizama kuridza mhere zimurume iri raibva rawedzera kundidzvina zvaya zvekuti ndaibva ndatadza kana kufema. The time yandakaudzwa nemurume wangu kuti iye ainge akadzipwa ari mupassage, isuwo mumba umu we were having a challenge of our own, because mwana wacousin sister wangu uyu akabva atanga kufema achiita sekunge munhu ari kunyura mvura, zvaya zvekuti kana ukambonyika musoro wako mumvura obva wamboramba wakadaro, paunozoburitsa musoro wako mumvura unotanga kuita zvekufema zvaya zvekuti unenge uchiita zvekugaspa for air. Ndizvo zvainge zvichiita mwana uyu. Then all of a sudden murume wangu akabva angopinda mumba, but akangopinda mumba then he stood in the middle of the room ndokubva angotarisa mudenga kuceiling. Murume wangu akangoramba akamira kudaro akangotarisa mudenga, but waiona kuti munhu uyu zvacho zvaari kuona is either zviri kumutyisa kana kuti munhu wekutoti hamene kuti chii chainge chichiitika paari at that time, because ainge asingabwairi asingafemi, ainge akangomira akaita chistatue until my sister vazobreaka the silence that was in the room. Vakabva vangoti konai baba tanaka, komaitwa sei, kwakanaka here? Iye akabva angocheuka ndokubva atarisa kwacho kwainge kwakagara sisi vangu, ndokubva angoti nai mai guru, ndokubva aita sekunge munhu ainge achitanga kufizuka zvaya zvekuti ainge ava kupera mweya, ndokubva angodonera pasi ndokubva angoti zi. Saka inini ndakabva ndatanga kuridza mhere ndikamhanya ndikanopfugama pacho paainge adonhera. So vanhu vainge vari mudining vakanzwa tichiridza mhere because vanhu vainge vava kutotanga kuchema. So my mom just came into the room ndokubva vamucheka the pulse, vakabva vaudza vakomana kuti gadzirai motikari so that we can go with him kumpilo because my mom is a nurse. Saka vari busy vachiri kutaura, murume wangu akangoita sekunge munhu ainge amutswa kuhope zvaya zvekuti unovhundutswa nemunhu uri kuhope, because akangomuka achiita zvekuvhunduka achida kutiza. Vanhu ndopa vakazotanga kubvunza kuti ko chii chainge chaitika, but at that time iye haana chaakataura, akangotaura kuti ndangonzwa sekunge ndanga ndichipera simba ndikabva ndangowira pasi. So takazoti tava kumba manje ndopa akazondudza akati maitana paipe yangu handina kutaura, but from the moment yandakapinda mukitchen ndakananga kudining ndakanzwa kuti pane munhu ainge auya ndokubva aita sekunge ainge andigara pamafudzi. Kundigara kwaakandita pamafudzi hanzi aita zvaya zvekuti aita kundipresa so that ndinonzwa pain mumafudzi mangu umu. Saka hanzi by the time yandakazonopinda mudining mainge muine vanhu, hanzi pane kamwe kamunhu kakangomhanya kachibva muvanhu ndokubva kaenda kakanowanda kuseri kwainge kuine coffin rasekuru. Hanzi ndakanyatsokutarisa ndikatoona kuti coffin iri rakashifta kamunhu ikako because hanzi kakaita zvekunomanikidzira, because ivo sekuru vainge vakaiswa sort of like mukona but kwainge kuine kaspace between coffin rasekuru nemadziro. Saka kamunhu aka hanzi kakamhanya ndokubva kaenda kuseri kwecoffin, in the process ndokubva kashifta coffin area. Saka hanzi pandakaramba ndakangotarisa ndakabva ndatoona ndakutopinda mupassage, handina kuzoda kunyanya kuramba ndichingotarisa kuti kamunhu ikako kazoenda nekupi. Iye akabva ati the moment yandakanopinda mupassage ndakabva ndaona kuti kumberi kwainge kwakablokewa nerimwe zimurume rainge rakapfeka sutu yeblack, but in the beginning hanzi rainge rakandifuratira. Saka parakaona kuti ndainge ndariona hanzi rakabva raita 10 around ndokubva rafambisa rikabva rauya rikabva ratanga kundidzipa, but hanzi raitondidzipa zviya zvokutoda kutondiuraya. So inini hanzi I kept on moving forward because ndainge ndichifungidzira kuti you might be in the room kwacho kwandainge ndakananga. Saka hanzi ndakaramba ndichingopusha forward even though ndainge ndichitonzwa kuti mweya wangu wainge uchingopera. Hanzi mumwoyo mangu at that time ndaingozvikudza kuti kana ndikakwanisa kungopinda muroom maunenge uri iwewe unokwanisa kuzondirescue from this person anga akandidzipa. Saka akabva ati the moment yandakanopinda mumba ndainge ndava kutonzwa kuti panapa kana mweya wekufema handisisina at all. And also hanzi pandakanotarisa mudenga kuceiling ndakabva ndaona kuti muceiling macho maita sekunge mainge makaremberera umwe munhukadzi, but munhu uyu hanzi ndaisaona the other half of her body, ndakangoona the half part. And munhu wekutoti ainge akashama because mazamu ake hanzi ainge akatoremberera, but she had her hands stretched towards mwana weuya ainge agara achichema all along. Saka uyu mukadzi uyu hanzi pandakapinda mumba hanzi akabva aita zvezviya zvekuridza mhere akanditarisa, ndo zvakabva zvazokonzeresa kuti iye ange achikolapsa. Saka iye akati the moment yakakolapsa zvinhu zvacho hazvina kana kumbomusiya because kamunhu kaya kaainge aona kachienda kuseri kwecoffin rasekuru hanzi kakabva katanga kuuya muroom imomo. Saka hanzi kaizama kundidhonzera kuti kandiise mucoffin because hanzi even though mucoffin
umu ndaiona kuti mune umwe munhu, but hanzi kamunhu ikako kaizama kundizvuzvurudza kachida kunondikandira mucoffin imomo, but ini ndainge ndichiramba because ndaiona kuti mucoffin umu mainge muine munhu kudhara. Saka kuvhunduka hanzi kwandakazoita, hanzi ndakaona sekuru vacho vatainge tichichema pamariro ipapo, hanzi vakangokaruka vamira padhoo vakabva vati kwandiri, iwe tizaiwe vanhu vavo vada kukanda mucoffin sezvavakandiita. Saka hanzi pandakaona kuti munhu uyu wandiri kutaura naye munhu wekutoti akatofa, because hanzi vainge vakatoiswa makotoni mumhino. Hanzi ndizvo zvakazokonzeresa kuti ndivhunduke nditange kuda kutiza. Mukomanashi murume wangu paakandiudza nyaya iyi, ndakaita mwedzi wose ndisingakwanisi kana kurara. Ndaiti pose patinoenda kunorara ndaimeka sure kuti light rinorara riri on, and also ndainge ndichimeka sure kuti mafoni edu maviri ose aingorara matochi ari on, ndichitya kuti kunyange magetsi akaenda at least matochi ose anongogara ari on. Nanhasi mukomanashi ndiri munhu wekuti kana ndiri ndega mumba I don't feel comfortable. It's either ndinoenda ndonogara nevana vangu until murume wangu azodzoka. Worst of all, kana zvikanzi pamba apa tumborina vanhu zvamuchose, I prefer kutoti nditoenda nditonogara kana pa next door because of this story yandakaudzwa nemurume wangu. Saka iye I have tried kuti ndimuudze kuti let us talk about this nevabereki vangu, uvaudze everything chawakaona parufu rwasekuru, but iye akabva ati hazviiti kuti inini semukwasha ndoita sekunge ndakaona zvinhu zvirimo mumhuri menyu, zvinozonzi mangwana ndakakupumhai huroi. So mukomanachi ndichitokusenderai this issue, me and my husband we do listen to your show. I'm hoping kuti if you post this story of mine, maybe my husband will finally get the confidence yekuti inini naye tinge tichienda tichinoudza vabereki vangu about this thing murume wangu zvaari kuti akaona kumba kwasekuru, so that kana kuri kunzi pane zvinhu zvinoda kugadziriswa mumhuri, then my parents can take that issue further, vanhu vasati vatanga kupera mumhuri. Saka iye akaramba akati kana uchida enda wega, inini I will not be part of that thing. And vabereki vako kana vakandibvunza kuti is it true, I will just tell them kuti hapana kana chandinoziva about that issue, because iye akati inini ndiri mukwasha, saka hazviite kuti ndinge ndichitaura zvinhu zvakadaro kuti ndakaona zvinhu zvakadaro kumba kwasekuru, mangwana ndinokwanisa kuzoripiswa zvichinzi mukwasha akatinanga huroi. Hey, vidare iyo ndo nyaya yatatumirwa navanzvadzi vedu, inga zvakangoma hazvo vedu we. Please let us try to assist here in the comment section. Zvinoita here kuti vange vachienda kwavatezvara vachinotaura about this issue. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, can you please post for me as Heidi? I know kuti my story people will judge me, but ndiri kutotsvakawo a way out kuti ndozvifambisa sei. Chakaitika mukomanashi ndechekuti I was still in Zimbabwe, and at that time ndaiva nomwe mukomana wangu wandainge ndichidanana naye, but munhu wacho ndaisanzwisisa kuti ari kutoda zvokutondiroora here zvechokwadi kana kutoti munhu wekungoti ainge angondimitisa zvake ndokubva angoda kungondisiya ndakadaro, because relationship yedu yainge ingori yema on and off. And at that time pandakazosangana nemurume uyu anova murume wangu, tainge tatova ne3 weeks tisingataudzane, and also I wasn't knowing kuti were we still in a relationship kana kuti zvainge zvatopera. The only thing that was there between us ndezvekuti ndainge ndangofind out kuti I was pregnant for him. Saka nekuboekana ndakabva ndangopindawo paWhatsApp, mukabva matumirwawo rimwe link iri rainge riri remashona novels, ndokubva ndajoina group riya. Saka ndiri mugroup muya I mistakenly sent my pic because I wanted to update my status, but ndakabva ndatumira pic racho mugroup iroro remashona novels. Then there was this other guy akabva and approacha kuinbox ndokubva atanga kutaura neni. Saka mukutaura neni semunhu wekuti ndainge ndine so much stress, and also I saw kuti ainge achishandisa ke South African number, ndakabva ndangomuti konditumirawo airtime, ndokubva ati uri kuda airtime yemari, akabva anditumira airtime yacho nemukuru. Then I was like maybe munhu anokwanisa kutondichengeta more than this guy uyu ari kungonditambisira future yangu. But mukomanashi things happened so quick because ndainge ndine plan yekuti kana ndikadanana nemurume uyu ainge ari kuSouth Africa, because iye akabva andiudza kuti he was happy kuti ainge asangana nemusikana ari kuZimbabwe, because ainge asingadi zvekuwanana nevakadzi vemuSouth Africa. So he was happy kuti at least ainge awana munhu ari kuZimbabwe. He knows kuti kana akandibvisa kuZimbabwe akandiunza kuno kuSouth Africa, maybe tinokwanisa kuraramisana zvakanaka, achiti kuno kuSouth Africa vakadzi veko vanhu vekuti havasina kana hunhu, but at least kana ukazvitorera munhu wako kuZimbabwe munokwanisa kumbogarisana zvakanaka.
Chaka. So things happened so quickly in a space of 1 week. Murume uyu ainge atonditumira mari yekuti ndibve kuZimbabwe nditouya kuzogara naye. So I didn't even get the chance yekuti ndikwanise kumuudza kuti I was pregnant, and also kunyangwe ndaida kubvisa nhumbu yacho there was no time yekuti ndikwanise kubvisa nhumbu. Ndobva ndatokwira bhazi ndobva ndatouya kuno kuSouth Africa, because iye zvaakazoita ndezvekuti ndakamuudza kuti ndinouya nebhazi because I wanted to delay so that I can think kuti nhumbu iyi sezvo ndava kutonopinda mumarriage ndoita sei nayo, ndoibvisa here kana kungoti ndongoramba ndiinayo. But iye akabva atondipa dzimwe nhamba ndokubva andiudza kuti taura nevanhu ava because nhasi kwandiri kuenda kunoshandira hakuna network, because right now kwatigere kunotonetsa network. Murume wangu anoshandawo mupurazi, saka abva andiudza kuti taura nevanhu ivavo because I might not be able to talk with them nekuda kwema-network challenges. Saka ndakangoti ndichinotaura nemunhu uya munhu uya akabva ati ko madha muri kupi, tatova nenguva tichikutsvakai because murume wenyu atiudza kuti munofanira kunge muchitokwira motikari medu totoenda nemi kuSouth Africa. Ndakabva ndatovhunduka ndikati tava tisina kumbotaura izvozvo. Iye angandiudza kuti ndofanira kuzomirira bhazi even next week, it is okay. But malaicha uyu akabva ati no hazviite because murume wenyu atondiudza kuti I have to come with you. Saka mari yacho atondipa half of the money and ati imwe mari yacho anozondipa kana ndasvika nemi paground. So malaicha uyu akangondiudza akati mother, izvezvizvi we are on our way from Harare, saka make sure kuti tichange tichizosangana mumvuma. So pandakacalculate the distance yacho yainge andiudza kuti ndo distance yavainge vasara nayo kuti vange vachipinda mumvuma, I just had to rush out of the house. Ndakangobuda mumba, ndakangopfeka jean trousers rangu nemapushi nehat nejacket. Handina kana wandakaoneka mukomana acho, even charger yefoni yangu ndakatongoikanganwa. I realized ndatova mukombi mamalaicha umwe. So we traveled safely kubva kuZimbabwe ndikasvika ndikasangana nemurume wangu ndokubva taenda kupurazi kwacho kwatinova tigere. Dambudziko mukomana acho rakazoitika nderekuti apa inini I was pregnant, and kwandainge ndaenda kwacho kwanga kutori kumachonyonyo zvekuti kunyange ukada kubvisa mimba kuti uende kuchipatara akatondiudza kutoti unomukira makuseniseni kuma44 obva watotaimira varungu vobva vaenda vanokusiya kuN1 then ozotsvaka motikari dzinoenda in the next town, ndiko kwainzi ndiko kwaiva nekliniki yacho. Saka apa ndakabva ndaona kuti panapa ndatova pama1. So the following weekend yakazotevera yacho iye akabva ati no, zviri panapa sezvo isusu tiri vanhu vekutoti tatosangana without any protection kana what, because that very same night randakasvika ikoko iye akambotanga achiti no, ngatimbomirire kusvika weekend tombotanga tanotestwa, but zvinozongoitikawo zvinozongoitawo kana vanhu mukarara in the same bed mose apa muchiti munodanana. Saka takazongopedzera tasangana without any protection. Usiku hwose mukomanashi handina kana kurara ndichingozvibvunza kuti saka izvezvizvi kana murume uyu akanyora madates atatanga kusangana, mwana wacho uyu wandakasenga right now kana kuri kunzi akazozvarwa madates awa handi achabva atosiyana zvamuchose, because at that time mukomanashi I was already 1 month pregnant. Ndikati saka ipapa ndichaita sei. Lucky enough iye akabva ati tichamirira kusvika weekend, because iye ainge amboti tichaenda kuclinic then obva wanotestwa kuti are you pregnant or not. Hana yangu yaingorova, even on our way tichienda kutown hana yangu yaingorova, but sezvo yainge iri weekend takazononoka kupinda mutown. Pachiclinic pacho paida kuti ndiende kunotestwa takabva tasvika chiclinic chakavharwa. Ndikati Mwari maita zvenyu. Right now murume uyu kana anga afind out kuti I was pregnant handi anga achangondisiya mutown munomu. Apa handina kana munhu 1 wandinoziva muno muSouth Africa. Takazoenda kuSpa ndokubva tanotenga zvedu pregnant test kit yedu, ndokubva takwira motikari dzinoendawo kumaarea kwacho kwatinogara dzikazotisiyira muroad, then murungu ndokubva auya akati collect. Tava kumba iye akabva ati testa. Ndikamuudza kuti no, ndinomuka makuseniseni ndichitesta, but iye akabva achingotesta kana I just want to see kuti tinofanira kutotanga basa here kana kuti is there something going on. Saka ndakabva ndamuudza kuti nditestere muno ndinonyara, there is no way yekuti ndinotanga kuita wet wakanitarisa apa tiri vanhu vekuti tichangotanga kugara tose. Saka abva ati chienda panze hako unotestera kutoilet. So toilet atoshandisa it is an outside toilet.
toilet. Saka ndakati ndaenda kuya ndikabva ndati pana pazano ratovapo ndava kutomixa weti yangu nemvura so that this thing cannot read kuti ndine nhumbu. Saka zvandakaita mukomana achi ndezvekuti pane chigaba chandainge ndanhonga on my way ndichienda kutoilet, ndokubva ndaitira weti muchigaba ichocho ndikabva ndamimina weti yandainge ndaita because yainge yakati one day, ndikabva ndamixa weti yangu nemvura, ndokubva ndadzokera mumba ndikati ndadzoka neweti ndoda kutesta so that mangwana kana kuri kunzi mukazoudzwa nemunhu kuti ndakauya nenhumbu yangu pano munokwanisa kuzondipawo uchapupu. Ndokubva ndatesta paya but hana yangu yainge ichingorova kuti right now kana kuri kunzi ndikatesta positive ndichanyarara paya, but lucky enough chitest kit chaiche chakabva changoburitsa one line. Iye akabva atofara zvekuti akabva atanga kutondikisa nekutondihaga tikabva tatorara zvakanaka paya. So mangwana makuseni takabva tanzwa motikari yemurungu ichiridza bhero panze, saka akangobuda panze ndokubva aenda akandotaura nemurungu wake, ndokubva atodzoka mumba achimhanya achitotora majombo ake akati ndichadzoka maybe after 3 hours tanzi timboenda tinotarisa dzimwe mombe dzinoratidza kuti dzapaza paddock. Ndokubva aenda, saka iye akati achibuda ndakamborara zvishoma but ndakangonzwa hana yangu ichiti chimbotora chitest kit chiya uone kuti chii chakazoitika. Mukoma ndakati ndichinobata chitest kit chiya ndikabva ndaona kuti chainge chaita 2 lines but the other line was faint. Ndokubva ndachitora ndikabva ndaenda kuseri ndikaona kuti kuseri kwainge kuine chimwe chisewage drainage, ndikabva ndavhura chisewage drainage chiya ndikabva ndakanda chitest kit chiya mukoma. Mwedzi wakati uchipera pese apa I tried by all means kuti pese pandainge ndichinzwa kuda kurutsa ndaibva ndatanga kunanzva lemon so that ndisarutsa kana aripo. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuti kana ndichibika paya ndaibva ndarohwa nemunhuwi either wechicken kana kuti zvacho zvandinenge ndichibika, but zviya zvinonzi mimba inongokurutsisa pose mukoma unenge usiri pasituation yakaoma. Kana uri panguva yakaoma mukoma nashi unomamedza mati aya anonzi anorutsisa and haumborutsi at all. So ndaingogara ndakacheka kaorange kangu kana kuti lemon pacho pandinenge ndichinzwa kuti panapa ndava kuda kurutsa ndaingonanzva lemon kana kunanzva onion iyoyo. So zvandakazoita ndezvekuti ndakazomirira until the following month ndokubva ndamuudza kuti inini shamwari ndatojambira mazuva angu. Mukoma nashi ndakasvika pakuzvara, nanhasi mwana wangu ndinaye ende ndigere nemurume iyeye, but mukoma kana ndikafunga murume uyu ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza kuti but paya munhu uyu ndakamukawada, but also kuti ndizviblame ndinozvibvunza kuti ndaizozviblema sei because iye ndiwo munhu wekuti akandipa pressure. Munhu atori right mukoma nashi, munhu ari right zvisingaiti zvekuti kuti kana akafind out kuti ndo zvandakaita even though ndakazviita because out of the pressure yaainge achindipa, handifunge kuti munhu wekuti anokwanisa kundiregerera, but maybe dai akakwanisa kumbondipawo mukana kuti ndikwanise kutanga ndagadzirisa madhiri angu andaifanira kutanga ndagadzirisa tisati tapinzana mumarriage. But munhu wekutoti aitoda marriage zvequick zvekuti within 1 week iyoyo mukoma nashi akatomeka sure kuti from the day randainge ndataurira naye ndikati ndinokudawo, iye akabva atomeka sure kuti ndatouya nditange kugara naye. So this is my current status mukoma nashi, munhu wandigere naye ndiri kumuchengetesa mwana asiri wake. Zvakangooma hazvo vedare, iyo ndo nyaya yatatumirwa nemwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.